Zimbabwe music haina mari semari ine vari kuAmerica. Muno muZimbabwe magitara abhadhara sekubhadhara kuwanda kuSouth Africa. Iwe unofanira kutogara uchingoziva ugara wapinda music industry ndo mamiriro ekunze. Saka zvinobatsira mainde zvekuti paunozoshaya mari hauite bita. Bhoza vazhinji vari kunyeperwa kunzi zvine mari isingaiti obva apinda sobva wana bhaka. Mari angachitarisira koka arikupiwa freezed. Akuita bita. So ini pakapinda music industry ndatanga ndasata research yangu kana okay ya muno muZimbabwe pamara pane pakati dzvanye mbichana saka ndopaita sei wanoti okay kana ndikuenda kuchikoro ndopfurira mberi nechikoro handicharekedza chikoro noti ndaona kuti ndinogona kuimba opfurira mberi nechikoro chako kana uri kubasa unokoramba uri kubasa then magitara unoita side hustle until magitara achakubhadhara kupfuura kubasa ndopo wakuzvisiya kwete kuti uri mugrade 7 wadiscover ndogona kuimba ndoti chikoro handichado iwe unodya mutupo even magitara ine mari shoma unokwanisa kumanaja mari yacho ukatorarama I'm not rich but ndingoriwo comfortable mbichano uchingofambira nezvinoita nemari yako pandakamboridzana uri pamutukuzi ndanaunzi uchirugara mufakoso uchirizana uri pamutukuzi wamberi uchitambira $500 ichikwana wonzi wakutambira $1,000 waunopinda imba $900 ichakwana hazvimeke sense kana sendira unoseva. Well, it's monosophical. It is what it is. We say it like it.